Suriwe dada. Ini nyaya yangu ndeyekuti ndakabata chikomba nemukadzi wangu. Chikomba chacho ndicho chinenge ubereka. Ndatenda. Garaso. Ndipo kepe yako, kanda kepe yako kuno. Wazinzwa. Mkazi wacho ndo. Mkazi wetu. Chichako. Mbona chauraga? Mama wa chichako. Chikomba. Utodana naye baba? Utodana naye? Kwa chichenyu. Murumo. Wamunoda hapa ndo izozi. Ndio. Mugara nani izozi? Mugara nani? Apa nduruma. Kumba kwani? Kumba kwaU. Kwani? KwaU. Barume. Mazize. Suta ina basa. Suta ina basa. Chine basa chi. Nezo unoitiro. Mugara kuba mai. Ndikugara kumba kwaU. True nenge kuti nyaya yanga yatonga kwa sababu. Kasi mugara sei? Mugara sei mbama kwao. Ndikugara bo. Mugara pai. Mugara ramba mwechete. Ayo tikasiyana siku. Iwe mugara sei? Takasiyana siku. Mugara sei chacho kwadi bozi ndokwedzera mombe. Wadi? Garaso. Wadi mugara sachi? Semurume nemkazi. Mbamwe chete. Ndizo zere. Amai mugara sei? Uya tosvika nhasi kubva kubasa. Mama, mugara sei? Mugara bo. Mugara sei munone nemkazi ere? Atizi nyaya nandikanzi. Iwe mbani, mugara sei? Amai kurutaura chokwadi? Mama mugara sei? Iwe. Waumba ndikunongedzera vanhu. Sorry apa ndikunongedzera vanhu. Mama mugara sei? Pamusoro ichangamira. Mashoko yandinayo andiri. Mugara sei? Ini ndiri ndikudirector. Mugara sei? Ndikugara bo. Order. Chikomba. Chikomba. Kwari kuri kutotyisa kutoenda. Sezvo pandakauya ndichibva kwandakabva. Murume zveshuwa akandisvikira ndisipo. Ndabuda nemurume. Akandisvikira ndisipo ndichidzoka. Anga akabata shamu yanga akabata. Aitondiudza kuti panapa uite sei? Haupasviki. Ndikutokubhura. Ndikati alright. Ini ndibva ndadzoka uye anga ari busy kutsvaga chi? Inini. Nyaya yanga yatoenda kune masabhuku. Inini imba yangu ndaiida. Asi kuti maitiro aiita murume uyu ka. Inini ainditora semukadzi. So zvinonzi akakonzewa. Ainditora sezvinonzi hanga asingandirespecta kuti ndiri mukadzi wake. Maitiro yaindira akandiudza kuti handizvori izvo iwe ungori mukadzi but uri chimunhu chisina shape. Uyu murume uyu. Inini imba yangu ndaitoida. Asi kuti magariro nemararamiro andinoita akatindura ndori nepamuviri pemwana wangu musikana.
ndakatombosvika padzimwe nguva zvokuda kutozvisungirira. Ndikaenda kumusha ndikasvika so ndomararamira ndiri kuita se yandiri kuita. Uyu handina nguva yekuti ndinotaurawo naye nyaya yekuti semurume wangu. Handi yese ano munguva zhinji panotaura neni ndinguva inyaya yebasa chete. Kana kungoti anenge achingondibvambura kuti kunge sezvinonzi akaita kukonzewa. Inini imba yangu handina kuiparadza ndichida asi kuti musha wangu ndinotouda, mhuri yangu yandinayo pawana 3 iyo statement ndinotomuda. kataura nyaya imba idzi ndoida taura zvirimo karendi kataura nyaya tione kudogadziriswa kana zvichirambana vaizini kana imba iri bho yechikomba au kakuchadzokereka true zvakadaro handiri. Inyaya yekuti uyu handiri akati patikagadziswa nemasabhuku akati uka kuendeki ini ndaida kutoenda kumba kwangu ndaida kutoenda asi uyu akati akuite se akuike ende zvoshwanga akabata shamhu achindiudza kuti uka akuuyu akuuyi asi inini imba yangu ndaitoida kutochengeta vana ndinotoda murume ushuwa ndikagara naye. Amai akatombondisiya akandisiya ndikagara namama wake. Ndokandini hobe uyu ini ndodatoti ndinobva pano ndikutoenda kuno murume wangu. Right, ndikuzvinzwa changamiri katsikaita kubasa. Alright, pamusoro izvi zvavari kutaura amai ava zveshuwa ini ndinoada, asi chinhu chakaitika ndechekuti zvakandikashamadza. Ndangotaura nishoti kana paine zvinogadziriswa kubva kwako tozogadzirisa kuti taura sokutaura kwauda kuita, but pane zvino ndatiri kuti kudii kuzvataurwa nemudzimai wako handichazvikwanisi bhozi kubva nyaya yaitika wasi kumba kwangu. aiwa wauda kuchinja sei president wangoti pamusoro izve ndimbotaurawo mafambiro yakaita nyaya dzacho kuti dzizosvika kuzoti ava vaende nhasi vazodzoka vakuti vakundida. Right, pamusoro ini ndakabuda pamba on Saturday 2 weeks ago ndichienda kubasa ndoshandira pamaikoroko taita 1 week first days chiyakumba china chega chega taigaya chiyakumba. Friday ndiriko ndobudawo Saturday ndichienda kubasa. Handina chandaiona dambudziko kwaari neni taiwirirana zvishuwo taiwirirana, asi ini ndaakubasa nomusi wechitatu ava vakasimuka kumbawa nomukomana uyo muikona kubva wanda kusiya vana paamai gore 1 5 years kamu 7 years kakasiyiwa kakavharirwa munhu vachienda kwamakaya kunosiya vana. Indiri kubva kubasa ndimurodi ndikunzwa kuti iwe uri kuya kumba here? Ndikati ndiri kuya kumba. Zvikanzi kwete usamhanye kuya kumba, tanga waenda nokunani naamai uone chi kune vana vari kunzi vakaendeswa kupi ikoko vari amai guru. Hapana chavaizivawo, vakatouzivawo nekamu 7 years kuti kumba uku hakuna vanhu. Ini hapana chandikuziva. Chii chakaitika kuti vaende kumba? Ndakatadzira nawo here? Zvikanzi handisi kuziva. Ndikati rega ndini ndichiita se chiona vana zvishuwa ndikaenda ndichienda kunoona vana zvishuwa vana ndikavaona. Ndikasvika kumba kwanga kune vana kuma10 dzemanheru. Zvishuwa mwana ndikamuona zvishuwa akaberekwa kumusana asina kana hembe. Ndikati chii? Ndikati hembe dzake dzakaya kunoko handina hembe yake yandiri kuona bene yaanokwana. Ndikati chii chakaitika kuti vazonzi vasiya mwana atava kunoregesa taurira nani nababa kuti ende unosiya mwana uku. Ndikati ko imi makadii kumumisa panapa mukadzi uyu kuti mira timutora murume wako auye kunoko titaure. Wakabva watoti rega itese tidzoke kumba tikumhanyira nesi. Abo rega ndiende kupi kumba ikoko pamwachi variko zvoshuwa kwaya kunoregeza chi
mwana haisi problem kuregesa kwachi mwana. Otherwise pamwe pane zviri kuitika pari, pamwe haasi kudya, pamwe akidi haisina basa. Svika kumba zveshuwa, svika kumba ndokuona zveshuwa aiwa vakarongedza zvinhu zvavo zvese, hembe dzemwana wangu mucheche, dzimwe dzese dzemwana mukuru, chibage changu chimwe chacho, mafuta, sipo, kwanga kusina kwakasara mubhedha nemapoto nemabhaketi. Chibage kwanga kwakasara 6 bags and a half from 15 pa 5 months point. Awa amai ane 203 wakadya 5 bags pa 5 months pa 4 months point. Ipa 5 months kani. Uyu mukomana uyu takamutora somushandi achiyakumba. Akagara 3 weeks. But pa 3 weeks pakadonzwa 2 bags dzichibage. Kuzoti vazotiza vakatoona kuti vakawatopedza zvinhu zvese zvipi kutengesa izvo. Vakutoti saka munhu akaudzoka panapa achagariki. Maona manje. Right. Yeah, Friday. Ndakabva ndinirege ndifambire nyaya yangu ndinzwe kuti zviri kudii. Mukomana uyu ari kupi? Ndasvika zvesho kumusha kuchi wabereki wake. Ndobva ndabvunza, ndauya panapa paBobe. Bobe waripo here nchibvunza amai vangu zvikanzi havapo. Ndikati vaenda kubanze vaenda kukatera. Ndikati ko mukomana ari kupi? Zvikanzi mukomana tungonzwa kuti akatakurana nechi naadzimai wenyamene kwavati wakupindura. Kupindura? Chii chakaitika? Hanzi atsuziwa ndikati chimirirai pamwe bosvikoma chakuma kuti hanzi zvakamira sei ndizvo mukadzi wako nomuda. Aiwa ndaida kupedzeredza chakamira soro ndaida ngopedzeredza chete. Ndakungoziya. Hai pane padiki chete panga ndangoti ndikokata chete padiki chete panga ndangoti ndikokata. Svika padiki pacho. Padiki pandaitaura ini ndipo padiki pacho svika. Right, tagara kwaSabhuku isusu. Anditika nyaya yatongwa anditika. Right. Ambuya obva wanzi, all right, imimi murume wenyu anditika. Nokubuda kwanga maita chipogara ipapi panapa Sabhuku. Timbotaura nomurume wenyu. Musiwo wanga uri musi weFriday yacho iyoyo. Ndomusiwo wakafonerwa achitobva kupindura wakauya kumba. Anditika. Wobva wanzi imimi ama imimi. Siyana nemunhu upi? Chimbogarai panapa timboona kuti nyaya dzinyi dzakamira sei timbozitaura tiri pasi. Havana kurara kumba kwaSabhuku. Siwo nchimbobuda kuteerera futi mukomana wawo. Bo. Saturday tichienda kudara kwaSabhuku. Wakatobvira kumba kwani? Mukomana. Wakatomukira kutsvaira mkowa. Wakatopiya zambia na mwene wawo wacho nyowani wacho iwawo. Ndo zviripo. Isi pressure. Right, zvadaro. Yatongwa. Tobva tati aiwa Sabhuku ana ngadzoka kupi kumba kwenyu. Timbotaura nyaya ipi itange yapera. Ndikubatsira chama. Ndapanzwa. Ndapanzwa. Uye chikomba. Ndizvozvo. Mukadzi wako kumuda. Pachumuda unomuda. Ndomuda. Pasina abuse. Pasina abuse. Handina pandakambomuitira abuse. Mombe dzake fompana. Muromba achadya. Akamboti muromba muBhaibheri robva ranyora kuti varomboti ndavo nguva dzose. Kunyepe. Murombo irana basa. Saka imimi mukumujaja sei? Murombo irana basa. Achitora mukadzi womunhu. Chenjera ndotorerwa futi. Aiwa yachina kubasa. Mufana ane machamu. Mise mombe dzake 4. Sumuka mfana wangu. Iwewe. Sumuka. Mama. Murume muri kuda apa ndokuti? Kouni. Amuchamuda. Mukumurambire. Aiwa. Ndine muri naye. Ndine muri naye. Wali? Ndine muri naye. Mupi? Mwazinzwa manje. Imi mati uya hana chanacho. Chinzwa point nemukadzi. Uya haasi kuona kuti hana chinhu. Ati uyu ndine muri naye. Attachment iri apa ndeye vana. Zvimwe zvese zviri kupi? Tamubvunza isusu. Kuri sei kumba zvino bo? Kuri sei kumba zvino bo? Nasi chai ndinodorana ndakupi? Asi zvinhu zvi avane confusion avaisire mombe dzavo mbira. Ini ndakupira imbiri. Majoina line rangu riri kundinetsa kuverenga vanhu. Ndikaverenga somadzimai. Ndikuona imwe kumusikana kwadzimai. Saka ndikuti kumatemba ndokumukaka kwese ndakuchajai. Vaise mombe dzavo mbiri. Nzenza munomuti nadzo stereke. Kasi nzenza yekutanga ndaigadzirisa ndimi.
Muri kupisa confusion mupenyu wenyu, kupisa confusion mwana uyu. Una makore mangani? 19. Iye, msikana wako utanga kurara ndopi? Mirai munzu. Mwandi wao. Saka, apana confusion era. Amai, kachi mira. Aku droga. Yaimu yaya apa magana? One super, two super bowls. Echi mira hiyo. Pamusoroezve vamutaura izvozvo chokwadi pamusoroezve inini pamba pangu nomukadzi uyu zvinhu zvese hapana chaanoshaya munhu iwe hapana chaanoshaya iwe pane unorwara here takamira unorwara iwe awati chi haana chaanoshaya pachikafu vamutaura ava kuzoshandira pamugara kushandira ndopanotaura kuti pachikafu zvese bo kana mumba macho bo ini ndangisa yepi nayo stereka baba ndizvozvo handizivi chandikayase haina natsaunzwe musha wangu inini orit akawira inini kuti tigare tese tichironga mhuri tinaye akutaura kuti ini ndakafa mutezo ndo zvaari kuzotaura kuti ndakafa mutezo kuna uyu bo kwandiri ndokusiri kuita ndokutaura kwangu kwaari kuita unoziva kuti second chainozvarisa mwana 2 minutes 1 minute vana vanozara kuti danga revana kasi enjoyment munhu enjoyment anenge asina umwana kwamubvudza kuti bonde racho umboridiri hatoriziya usaka chionaka zvinzi usarera idzino inozi chembere muti wogwari unoona ifira muchikudziva yakufira kupi manje kudziva izvo zvokuti nguva munayo muda kurara pane nguva yehope pane nguva kuite changamira iwe shamani tingasodzi mwana watongwa nyaya yako wanyatsenzwa zvakudaro pada munomada kudzidzisa nhau yokuti mukadzi uyo audzira mba wako handiti kana wango uchimwa tumutodiro twenyuto handimwe mutori kana uchimwa unomwa here ndinomwa supa chete unomwa supa chete supa yacho ngaibva yaita supa chaiyo chaiyo ndizvo wazviwe bata munhu uyo mapatsi zvinoita bo zvaizvozvi changamira inini handizvikwanisi waisenda handizvikwanisi kumba kwangu inini hakuna chiriko bhozi wakabreka zvinhu zvacho zvese ndikutovawaridzawo kutoti vana wakasiyawoga vagondikurarama zvaizvozvi vachita saka iwo watipa mukadzi nomuda watangamirautaura kuti mukadzi nomuda chimuti pamusoro ichangamira aiwa mira ini wati mukadzi nomuda zvaizvezvizvi handizvikwanisi ngawambonozorora pichani kuzouya zvavo kunyange wari kunana tete kana kunana tete handizvikwanisi chakamira amai ndichikomana kuchaja kudhara inda kuchaja yapasaka po hunhu wenyu muri kuenda kupi mujibva pano ndiri kuenda kuba kwamurume wangu anotonditemera iko isi hatisida maabuse arikuramba aiwa violence handisikuida mu saka ndikubvunza handisada kuita zvedambi zvedambi handisi kuzvida mu iwe shamani ndoda kusiya vanhu vari vapengi ndione kutonga
Ini chandakoshesa panyaya yewana. Ndakoshesa. Ndofunga wazvinzwa. Pasina wana. Ungasadzokereka. Ndandisingadzokeri. Saka ini uchibva pano kudzokera mumba kwavo. Tumira nhume kumusha. Kuti akune mumwe murume. Ayo na baba wangu ari pano. Vari kupi? Uyai kuno. Nokuti ka tachokwadi ka mukadzi uya kuramba idzoka akuemfesesa chinhu chimwe chete kuti handikudzokera murume ndikudzokera vana vangu ndizvo maiki ndizvo murume muri kuda ndeuiko aiwa handikurambidzei handichatooendi aiwa ini handichada kuti murambe muchinyingana newana mungo muno munhu ngaasadze zvari kuda muno muzokuti murambe midaro vanzvimbo hatidi kutopa kuchirwere hatidi kutopa kuchihure izvozvo ndazviramba mubva kupi musha kwenyu dzokereiko ndikuona kuti mambonyanya kutambira here nezvozvo munotoda discipline muno muri kuenda kupi kubva pano uyu dato nemhosva kudhara tamuchaja kudhara ndikuenda kwachagoreri baba mwana wenyu mukunzwa zvakutaura aiwa zviriko munosirani ndo vana vedu iva zviriko mwana wekwa mafungira angu kana asingade murume wekwa ini uchimukomana hana umuramba uyu ndiani confusion kozatadiwe mukadzi tatobazikadzoka kuziva nhasi sakada kuchichasi ndipanga titoti pamusoro ichangamiri wangu ini chibage pandikabuda nditi chibage ndikatochisiya chirimo chibage ndikatochisiya chirimo ari right here mwana wa chibage ndikatochisiya chirimo iwe chikoteerera baba mwana ari right here rudo rwaapinda rwakwakumupengesa manje asidzokera murume tikuti ngaasidzokera kumba chaiko chaiko kaida momutora mwana wenyu isita kukuzorera mwana kuti simunomadize violence ndoichapezera yapa sabuku akandifonera nenyaya iyi ndikati ngaaende kwaari kozi uko akudzokeko zvari kufungidzira yakumo zviri izi sinoti izi taura henyu nguru handina zvakandazvara ndingataura asi chandiri kuziva ndechokuti uyu achagorona ndiye mukwasha wandinoziva ndiye akasvika mumusha mangu akakwanisa kunge akabvisawo pashoma paakabvisa uri kumusha ikoko akazotakura nawachuya kunozogarisana kunotsvaga izo wachisvika pakuzotorera nawo vakadzi mukuru wangu torai mwana uyu nyaya yeviolence ndakawandisa mazuva nhasika ndikubvunza kuti tora mwana muchienda naika mukuwasha unye achitira kumba kwenyu ndo nyaya yakanaka iyoyo ndo nyaya yakanakisisa izvi zvari kuita kuzvitora sifanika munosvika kwekuti mambomusha watonga munhu takatotaurwa handi munozoti pane vanhu vanotsvaga nyaya dzokukanda manewspaper ndo nyaya imwe yacho iyoyo maredhio mutodzona tikokokuroko mambari kuharira munozoti mambobusha wakabva waendesa mukadzi wakabva waita sei ina handipa nditozviziva saka uyu mwana toda kuti muchengetedze all the same toda kuchengetedza uyu futi nokuti pane ukasha omwe saka ndikuudza kuti mwana uyu mutorei muende naye kumba nguwasha unenge achiteera ndakupa indini mambo mwana unge aende uko mwana wenyu akatadza ka tine nyaya yekuti uyu mwana wedu hatisi kuramba asi panonyanya kuti mukwasha wedu anga asina chaakatipa aiyo zvanaka mukuru ipapa ka ndosaka ndati awaya nani handi maona tikumba mombe ina tamba mombe ina kasi hana kuroora mombe ina dzinobvizwa nawo dzinongoya kwakwamuri kunozorora asi iye mukwasha wenyika zvasara zvinobhadharwa kuti handizvozvo ndotsika yacho uye anofanwa kubhadhara kasi kana asina kuroora hangabhadhara mombe 4 zvodyiwana uye asina kuroora zvinoenda kwamurika ndochivanhuka kwakaita bari mukuona situation iri apa aiwa imimika handigona kuti ini ndiri kupa advice nokuti makabva panapa mwana wenyu mugona musiya chidzungairo
mangwana makadzoka akafira mumusha mabushu akaitwa sei akarohwa munonzwa sei iye ari mutando zvakadai aende kwatete hana kutadza unozoenda kumutora ikoko hasha dzake dzasirei saka kana muna mbuya kana atete mwana wenyu munongedzese ikoko nguva chozotera ikoko hasha dzapora nekuti makamutakura izvo zvino hasha dzanati kuzonzwa ndatengwa ndepo toita sei maruza kuenda naye mumba achitaura zvataura apa bhoko munongozvasidaro pamusoro mama tibatsira kuti tinoti aende kwatiteura izvi ndikuti uyu mukwasha wedu handiti anosvitsawo mukadzi wako nani kuna atete abati mungu shamari iwe shamari apa mimika vaviri avo vakagara kuti vauye mudare rimwe hapana kuwirirana ani manyaso zvinhu izvi ndo zvakonzera kuti vagare pamberi pedare imimi vacho ndimi makuchisumuka nemwana wenyu moenda naye kwaatete atete vanhu vanaa vasipida here ndozvikonzero zvinodai kana uyu achida mukadzi wake anotera kwaatete mukaonawo mazuva awanda unoedza kuti haasi kuda chi mukadzi wake uyu anokwira dare nyaya yegupuro ndokuwa gupuro zvipamutemo uza pavana kurambana varambana here nenguru havana imi mukwira dare pani pane zvandaona manje musaite muri kubhabhadzira zvakaita hanzvadzii ini ndachifungidza kuti vamauti amambonda zvinzwa unokuti vanhu havana kubva mumba chete ava kutobva kuboyfriend nemanzwa mukomana vachitaura kuti taura chokwadi kuradza tari kugara vese ndakuudza mugara sei nzwa ini kuru mugara mamugara sei nemva semukadzi nemurumika saka nipapo ngati humanity ngairege kubva pamatiri akumani ngatinzwiranei amen handisi kumanikidzai but anyway nyaya itapedza kuti sei tonga ndo pane nyaya zvamucharonga handikuzize naye kungoti makati zvakataurwa kwaBushu pa ngati ndinazvo zvinoyo neuremo kamubva mumusha kana ivi makaenda kuna Rusambo anoti kuti nyaya iyi yakaitwa nemazvo ngachibatwa so uzi ndo zvandikufungidza kuti nyaya idzi dzemadzimambo makutongokwirira mukwasha wenyu dare kumusha kwenyu kana kuunozva munenge mari asi uyo akutonodaidzwa kudare kupi kwaRusambo kuti yobvisa vechi dapfuma yangu handizvozve kasa makamada henyu munomamauya macho munongokwira dare zvingazvenei uzokwiriwa dare kapo mukadzi umudai achiteera mukadzi kana kuita mukadzi ari kuvhuma mukadzi wake ndimura saka ndikubvunza kuti kanguva ikaka chete anoteera taura mwana wenyu munomupakwanogara iwawaya nani ngoma uri shamari wanzonza taura ati ndoda mukadzi munoteera rini ndizvo zvanhu zvamukuda kamu munoteera rini sofa tingati ngawambonipa kana 2 months kwanisa kutsvagawo masezi sofa hauna mhosvo iwo hauna mhosvo yapara ndiwaparirwa mhosvo saka 2 months akuda ndidzei hakusudiwa mari nemuda mari here aiyo inini kuti ndiwanawo yangu inini transport kuenda ikoko kwete kuti anzwa varume nyaya iyi yaitorakuwa yaitorakuwa murume oikoyo angarakupa angarakupa baba angara muno murume oyo ari kuziva weakness yake ndiri kuona inini kati tikumanikidza 2 months bhaibheri rovharaiti hazvina kunaka kuti munhu womurume agara woga asi kana muda kutonga inini picha ndakazokuda ane weakness katisaane nokotera kwese kudzimambo nokubhaibheri simuka imene kumba kwetu ndimuchazisa zvamuchaita usarakidze weakness yako muna vamwe varume unoramba kutorerwa kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanayi kumabiko